Chakabata mukadzi wangu nechikomba. Ari kupi mukadzi wako? Mukadzi wako ari kupi? Ari kumashure. Ngauya agara apa. Endanisa mafomu sedu. Aiwa, aiwa. Wanzwa here shamwari hanzi chikomba chemukadzi wangu. Pane chauri kupokana nacho? Mumba ndakaona ndiri. Eh? Chokwadi. Hanzi chokwadi. Ombera kashamwari. Chokwadi. Waombere. Maidanana. Eh, Chakaita ndechekuti ndakabuda nemadzimai. ataurisa kai. Ndakabuda nemadzimai angu pamba. Eh. Ndabuda nemadzimai angu pamba. Ndakazodzoka mumba mangu ndakasvika ndashaya $100 zviya. Eh. Ndashaya $100 ndakabva ndaudza madzimai angu ndakati ah zvaitika pateni zvaita se zvandidzimba handei kuzasi ndoita se ndombonotenga mahandazi ndoita se ndimo bva ndatora madzimai angu. Mukoma wangu wangu asipo. Awa Chii chakoyo? mukoma wangu. Eh? Mukoma wangu. Oh. Eh. Saka mukoma wangu asipo akabva wati waita se wada kuenda wobva wangopinda mumota bva taita se bva taenda kuzasi. Taenda kuzasi kwekuye takabva tamwa doro. Tamwa doro kudaro yowa imwe madzimai angu Unombonwa achimwa. Aiwa ndanga asingambono. Haumwe. Eh. Ndobva ndangu ndakatobatikana nekushaya kwanga ndaita mari yangu. Saka pakuzodzoka kumba kuti ndakaiswa mumota nani kana ndakadhiraivha mota sei kudzoka kumba. Madzimai angu akabva aendeswa mumba mhino takaendeswa nani ndandadhakwa. Ndopa ndikazo kupepuka kwangu ndakazoerekana ndakumutswa inini. Awa ndo vakandimutsa ndakarara pamubhedha pa pamukoma wangu wabva ndamutsiwa ndobva ndatopepuka. Ndakati ndiri mupi ndopa ndikawanikwa ndichinzi ndiri mumba mawa. Ndokupepuka kwandikaita ndakati ko madzimai angu ari kupi zvikanzi ari mumba maye. Akumutsa wapepuka. Eh. Saka vakuti wapinda sei? Ah, noziva ndakapinda sei. Wangu ari kupa. Amai, Ah, wanga urimo. Makarara pamubhedha. Yenda ndakatorara. iri bhanditi amai tipei nyaya zvizere. Misoro iyo daro. Funga bamunini vangu vakabuda masikati. Vabuda masikati. ndobva vadzoka. Bamunini vangu vakabuda masikati. Ndobva vadzoka vakasvikira kuGreen Bar. Ndobva vaisa message mufoni memukadzi wavo mainini vangu. Vachiti tora mai Maloni muyo Green Bar. Bva ndapinda mubva amaini vangu bva vandidedza. Bva ndaenda mumba mavo. Zvikanzi ah bamunini wenyu vatumira message hanzi uyechi hanzi tiuye Green Bar. Vatadedza ana mama vatavadedza ana mama ah iye anga ambosungwa neVID masikati ngaatanga asvika kumba otiudza kuti afamba sei mozotorana moenda kupi moenda kubhawa. Ndafunga ndakapinda mumba ndikarara bamunini vangu vakasvika vapiwa chikafu vakadya vakapedza mainini vangu vakandidedza futi maiguru vai pandaenda svika ndandiri kubhawa. Ndakabva ndati ah ini ndaida tase ndaida kurara kuti ndiende uko handisi kuda because murume wangu anga anditorera mukadzi wechitwo. Saka pfungwa dzanzi chingorimo pfungwa plus murume wangu anga asinga anga asiri pamba aingouya masikati obuda oenda. Zvikanzi amwene wangu ah endai munobvisa stress panengosara makarara mega mumwe achienda kubhawa. Tese endai. Funga tikapinda mota tikaenda. Tikanwa doro kudzoka kwatakaita pamba handina kumboziva kuti takadzoka sei kana kuti chii asi ndakazomuka amwene wangu vakabata dhoo bamunini wangu vari mumba vachitoti Mama wakapfeka here vese? ini ndandakapfeka. Alright. Saka imimi iwe wazoziva sei kuti chikomba? Wazwa nani? Ah, nemawitness vakabata pamba nasekuru namuchembere ndovakabata. Chembe bamai venyu. Vanhu vamai venyu mutumese. Eh. Ndovataura kuti munin'ina wako akarara nemukadzi wako. Eh. Alright. It's interesting, right? Machena. Ava vari kupi? Ndiudze nyaya yevana. Andi makaripota kuti mwana wenyu vamubata? Ndakazivisa mukoma wake kuti chaitika. Taura tinzwe. Pamusoro echangamire. Uyu mukomana akabuda ndobva aenda kubhero. Ndobva asungwa neVID. Paakufona fona. Achibva afona zvikanzi ah ndazoregererwa kwakutsvaga mukoma wacho. Zvikanzi ah ndazoregererwa. Ndobva anyepa zvikanzi ndabviswa $30. Apa yanga arohwa mari yekuti. Saka paakazobva kuenda akafonera mukadzi wake kuti iye asvika apa Green Bar but mukadzi wake airiko. Saka ndakaona vasikana vaviri vakuberekesana mwana. Maiguru achiberekesana inini mwana ndobva ndati ndakuenda kupi zvanzi anhamba munene uyai kuno. Ndobva ndati ai iye ngaatanga asvika kuno atitsanangurire kuti afamba sei uye achibva asvika zveshuwa bva akutsanangura. Apedza kutsanangura sezvo anga atumira shoko kudhara rekuti ngatidzei madzimai akabva ati handei handei. Vabva vawirirana vakadza nemurume wavo uyu bva atoenda pasiteri nevakadzi mumota dzaini. Muroora wangu mudiki uyu haanwi doro upenyu hwese kumba kwavanonama. Asi muroora wangu agara achiita pano vachibva vadzika vabva vaenda. Watosvika kuye bva vanomwa doro ravo, vabva vapedza. Saka uyu wewe akamiswa kutaura kwemukuru anoti akanwa wani kanhingiki. Akauya asingakwanisi. Iye yanga asingakwanisi kana kutomira chaiye murume wacho. Anga achinge ari nani ndoamaiguru bva watosvika paisi takagara. Ndobva ndatoti ah amaiguru ava vapenyu ava vanwa doro but havanwe doro tasiya mudhakirwa anga anzi arutsa ndobva tatomurarisa pasi kudai tikati saka chaakuitika imi maamaiguru uyu anga asingakwanise kana tikati uyu ochirara pasi bamuni wenyu imimi mochirara muno kuitira amainini venyu mwana havasati vakukwanisa kuita zvemwana asi pane zvimwe zvega timbovasiya vakarara pasi tivhure doro amaiguru bva vati ayo ina hasi kuita zvemwana zvinoda imi vana ambuya wacho ndobva taona ah, ini ndiri bhachura ndakutoenda kumba kwangu handiti avo vabva vabuda bva vaenda panze ndobva tasara neuyu saka vavanga vataura shoko rekuti imi bamuna murare muno handei munorara nevamwe vakomana kana muchida makii mama emota ndeyayo bamuniridzikai kuzasi muende munofadaya fadaya kuzasi uko uyo asi kukwanisa kumira ini ndobva ndatamidzwa makii naamaiguru vacho zvikanzi bamuna varare muno enda munorara kuna vamwe vakomana ini nendakutenda mumba mangu amaiguru vakabva vabuda mumba mangu nemuzukuru wangu anonzi john ndiye akabva abuda ndouyu panze Vabuda panze isusu takagara dhoo rakashama. Amai guru takawanzwa vachishevedzera kuti bamnengirikini ende unoramba mako nemukadzi wako apa vakushedzera kudaro vakamubata uyu ruoko akashedzera three times ende unoramba mako nemukadzi wako ende unorara katatu ndobva vasiya saka isusu takagara tikunongwa toita sei nemwana wayo amai vakati zvaarutsa ngatigarei muno kusvikira doro richapera ozokwira pamubhedha anokwanisa kurara nemwana isu tozobuda muno toita sei toenda mumba medu uyu mukomana acharara pasi tagara tagara saka ava vapedza kutaura kudaro uye hatina kumuona kudzoka kumba hatakumuona mukomana ndopakabva papfuura mwana wanzvadzi yangu john uye takagara ndikati john uya pano tinashe akunorara ikoko here zvikanzi tinashe hakuna ho tinashe hakuna e ndikati ko mune imwe imba zvikanzi handisi kuziva ndakabva ndasumuka ndikunotarisa manzi najohn hamuna ndokutsvaka ndokunopinda mune kamwe kamba muye ndobva ndashaya ndopandakanga ndadzoka ndikati amai ini Tinashe hakuna but Tinashe haana kwaanga adziko because ndapedzisira kumuona akabatwa kukona amai baba vachiti naona baba pako nekuti akirwa waita Tinashe haafambi kunosvika kuzasi amai amai vakati saka aenda kupi saka ava amai guru pavakapinda mumba pese apo anorara light ravo riri on pavakapinda mumba mavo light ranga rakatodzima dhoo ratoti kerekeche ini ndikati achimbononokera amai guru vake pamwe vaona kuti afamba sei nondapedzera kuchitanga ino anorara mumba kwavo Mainini wakasvika pamba pemuroora wangu ndokunoka. Amai Malona, amai Malona, amai Malona, amai Malona, ndekunoka ndo ndekunoka, hapana akadai. Ndobva tagara. Tikati saka toita sei Tinashe? Ndikati amai nini hana yangu ka. Isusu ngatirarei padoo pamai Malona. Hatirare toda kuona kuti Tinashe achabuda nekupi. Zveshuwa ndozvatakaita nemunin'ina wangu. Uku dhoo rakashama tichiitira muroora wedu tichimutarisa kusvika arohwa nemhepo dero rakapera bvatamupidza pamubhedha. Munogona kubata mwana here zvikanzi achibva arara. Isusu bvatagara. Kunze kuchinochena mambo wangu kwakuda uno zvekuti kana dai chiri chikomba chaanchagomeresa panguva yacho iyo kuti chibude. Ndakanzwa kutaura kwaamaigura vachitaura kateketeke teke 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 ndobva ndati kune ava vanga vatobatwa neupenyu kwakuchema ndikati unova muri kutaura kateketeke zvana amainini shuwa ndikati e nguva iyo vapedza kutaura kateketeke ndopavakabva vaya kudhobha vakaita light on vabva vavhura vachivhura dhoo kudai ndipo vakatoona takagara padhoo Ndopavakabva vavhara door vadzima futi light. Vabva vashedzera bamunini bamunini maendei bamunini muri kudei. Ini ndopandakanga ndasuka ndikati mai mai guru mukaita drama ramakutotanga kuita munondipinza BP yangu ndandapinda manje. Tinashe anga ari pamubhedha kukona kudai. Ndikati chitonyararai zvenyu. Munhu anga ari padhuze wandakatanga kushedza ihanzvadzi yangu. Ndobva vasaramba ndanoshedza mukoma wavo ndikati huyai kuno vakatouyawo nasekuru vake uyo arimo mumba ndikati ah, ini ndina hanzvadzi yangu taita ukama uyo aita mutorwa wani bheta pade mutorwa mupanza vachishedza vanonzi amarufu vachibva vatouya ndo vakazokwanisa kutora vana ava vari vaviri muroora wangu akapindura kuti ah, inini Ndachingofungidzwa kuti baba Maloni wauya ndo wandandinawo mumba. Ndakati ah muroora. Muroora wangu murume wangu aswera asipo ende kwadoka asipo wozongofungidzira kuti murume wangu auya. Ndobva tangosiyana nazvo. Ndo pandakaperera kutaura naye mukadzi. Ambuya. Mazvinzwa zvataurwa naamwene. Eh, chokwadi ndechipi? Chokwadi ini ndandakadhakwa. Kuti ndizive kuti mabvira atakaita kubhawa ndeapi. Ndinganyepa. Ende kuti ndiende kubhawa kwa amwene vangu vakuru nemunin'ina wangu ndo vakatoti endai vakandimanikidza endai kubhawa. Aiwa zvekumanikidzwa hazvina basa. Ndo zvandikuta kuti mabvira atakaita kubhawa ina handisi kumaziva. Ko imimi mapepuka usiku. Kupepuka kwandakaita ndikapepuka amwene wangu achitondimutsa wakabata dhoo. Pamakauya imimi eh, muchiuya kuzobatidza light handi mazvinzwa? Handina kana kubatidza light izvozvo marariro andanga ndakanyoita mumba mangu ndiwayo right ndakasiya ndaribatidza ndichienda mashoko atitaura panapa toda kuvaka imba yenyu asi mukataura zvinge zvekunzvenga nzvenga haivakike eh, tiri kuti imimi amai vati tatikateerera vati imimi pamakamuka makauya mukabatidza light bva mazodzima ndo zvandiri kuti zvacho kwete handisi kuzviziva kwemimi wawa matanga musiwo here kutotanga musi wacho iwo aiwa hanzi mukuru wangu agara ano ngatibvunze murume wacho zona kwanonwa doro aishuva nokuti isu kana kwatikasanganawo titanga kudananawo tikangosanganawo kubva kumafaro achinwa taura e vanonwa hongu vanonwa doro Handine doro ndototinamata ngotsvuku. Iwe paumukamuwana mubhawa maitei? Ah, kwangu kune bhindu musi wacho ndopatikangotanga kungofambidzana. Wanga wakabata doro here wanga wasina? Wanga ane hantazi. Wanga ane hantazi. Saka vanonwa. Eh. Muchiri mese handi? Ah, inino zvakazondibatawo ndezvekutotiwo ndakaona kuti Garisani kasofa wangu ari kumba kwavo kwandikawatora. Kasogara zvavo zvakanaka. Eh. Eh. Kuzi ndakaona kuti ah zvinokonzesa ini nabhuru wangu ndogona kuzourayana. Saka uri kuti kudii iwe ndiwe muridzi womukadzi. Tomuripisa ka. Ewa. Samuripisa. Ah, bana, wakwira dare mai takumuripisa. Woza ungaite mafani nemunin'ina wako. Wodai makapedzerana kumba. Ndiri kufungidzira kuti mufana akangwara. Ada kubata mukadzi wake but ada kubata achishandisa munin'ina wake. Zvinosi hatiite izvozvo kuno. Uyu ndochikomba. Akaramba mako. Saka ndoda kuzoti bamunini wangu akaramba mako vanombomurarawo. Ndoti ndimuregedze. Ah, aiwa wanzwa mubvunzo wangu mm. umunyin'ina wako chaichaika eh. kwete kufungidzira eh. anombomurara here mumba mako haambomurara mm. saka zvikurevei kwauri iwe zvikurevei chikomba makarara mese here amai handina chandakaona kuratidza hazvina basa kuti munhu kana akadhakwa panorarwa panotozikanwa ndozvandiri kuti handina chandakaona kuratidza ndarara nayo saka manorara mese maida kuonei ah, ndiri munhu womukadzi ndofanira kuona kuti pane zvaitika oh. murume wemuchikumuda mune mwana mese nenguva yakadii maroorana Pane mwedzi. Mwedzi. Taurai. All right. All right. Ane mumwe musi here zvisiri zveipapa eh. pavakambonetsana naamwene wavo tokumbira kubvunza ukama huri pamwe pana amwene wake nemuroora kuti kugarisana kwavo kwakamira sei vanagara chinetsana here kazvatangira ipapo pamusoro inini kuuya kwandakaita pamba ndigara nemurume wangu vamwene wangu waitoti kana vakasangana neni hanzi havanonetsana here nadiana ayo mubvunzo wemurume uyu ari kubvunza kwamuri imimi muchiuya imimi pamusha apa nerimwe zuva here ramukambokwesherana naamwene vamwene vangu vakuru vanga vasingatondide vanga vasingatondide kuti ndizouya shamwari yavo yakaiva kwandiri ichinditi kana wakangwara tora tsoka yamwene wako uyu nekuti pane zvauda kugadzira saka amainini vangu amaini munin'ina wamwene wangu inini ndiye akabva zuva kuzotitora through nyaya iyi yabona ndobva ndavabvunza ndobva tatora shamwari yavo tatora shamwari yavo ndobva tavabvunza ndokuzotorwa kwandakaitwa namwene wangu vadiki mwanangu pane dzimwe nyaya dzisingamobuda eh, dzinopa kuti uramba uri pamba sorako havana kuzvinzwa ndozvandiri kutaura nyange vakagara mashoko vanoita sei havana kuzvinzwa ini ndinokuudza kuti pane ndijeri kuti chajewa kuwana munin'ina iwe gara mushe iwo nemukoma wako wazvinzwa kumbe varegere nemukoma wako hazvindibatsire kuti ndirambe ndikoti mombe nhatu taura zvawakaita uchinyatsokumbira chaizvo. Zvawakaita nyatsotaura uburitse zvawakaita mukoma wako bhozi mwana wamai ako. Ungoziva zvekubatwa mumba here? Kuzokurara mukadzi wake. Eh? Rara mpungwe muri pamubhedha mese. Wapashaya zvaitika. Ndiwona mukadzi here? Iwe, uberekera murume wako. Dzimba idzi kana muchivaka ka hanzi chi shiri inovaka dendera rayo chi ndinga dzimwe shiri handizvi handizo ndozvaakaitira ndozvawena eh Eh. Uyo mukomana mudzi wemukadzi uyo mwoyo wako iwo kuti kudii pakuyanasa kwako kana changamire pamweya nemukadzi wako zvazvizvifeya munhu zvimuda here kana kuchara unenge changamire mukadzi wake haiso nyaya yako iyo munhu kubata itemo haiso nyaya yako iyo akabata chikomba ipapo siyai pakadaro haiso zvaakwirira dai iso zvaakwirira makatsvaka definition kana vachidzoka mudare vanoita sei chokwadi changa achida imi machibata imimi zvamabata mukuru ndazviona kasi ndoda kuti judgment ndeyake iye ini mukadzi wangu apa pane chitsotsi chiri pa dzimba idzi patinodzitangira patinodzipedzesera ndo patinoda kuti papiwe definition nemuridzi wapanzwisa mingi ini handizokurambanisa aiwa zisi kwangu uyu inini handimbomuchaja kamwe chimwe chinhu ndoda kuti usadzidzire zvinhu zvausingaite iwewe ndoda kuisa mbudzi mbiri dzaunopa mukoma wako uyu kana wanga usinganwa haunwe don't try it stress haimbouraya ingonwa dringi rako ramazese fanta iyoyo ingoenda unorara zvinoda kudzidzira akakudza kuti doro unorutsa stress enda unoningirika mfana ndiwo wakazvikonzeresa iwe Amai guru maida kumutesta uko. Imi maida kutesta bamnini. Onaika. Ava amai ava havana kupusa amai ava. Tine nguva yatatombofamba tese kana Mbudzi idzodzo dzinoda kupa. Dai kuri kunzi ndodzida taida kutsva. kudanana pamwe taidanana kudhara. Kupa makasangana kubhawa neuyu Handa kusangana nebhawa. Vanhu ava musi watatanga kuti tinge tichiita yeri yacho aivapera Pamusana pani? Pamusana pemukomana uya wamapeto akanga asipo tikati hatigoni kuita yeri yemunhu asipo kuti azviporere. But ndinoda kutaura nezvaende zvekuti vanhu ava both sides vese vanga vakutotukana kubva ipapo. Maybe vaituka ini here? Kuti vanga vachiita sei? Ndakataura chinyararai. Anani nani? Vabereki ivava mai vari apa vanhu vabereki va amai vari pakati. Vaitukana nani? Vachitukanzira maererano nenyaya iyoyo yandavati chinyararai. But we are, we are wrong. Bro. We are wrong. Eh, hatisi Hapana, kumurambira. andinoda kuti munzwisise vabereki ndoda kuti vanzwisise kuti uyu munhu haisi first time yake kunwa. Ende kana wakanwa wawa wetinotokukiya. Kunyepa. Uyu munhu ndanga asingada kutaura zvakawanda. Munhu aiita zvinhu zvake achiziva. Uyu zvinhu zvake zvese aiziva. Plus atonzwisa kuti mufana akanga ane mari. Uyu aiadmire mari yake nemukomana uyu. Andizive zvaida kuitika. But uyu itsotsi uyu. But ndaisira muridzi ini handidi kuvhiya dzisi dzavo. Chikomba ichi. Zvaitika musi wacho ndane 60 dollars muhomwe. Ah, izvo hazvisinei nazvo. Tikange tavanyaradzawo kuti nyaya yedu yamira pana vanofanira kutiremekedzawo. Imi amai, ende mukumbira regere sabhuku. Eh. Because vakazoita noise the whole village vanhu vamira. Mubereko wako ari kupiwo. Ungava uye. Ende mukumbira regere sabhuku. Ndofunga ndo nyaya yangu pandoigumira. Kasi uyu tsotsi. Dedza mubereko wako akuberekera. Hapana sabhuku ikatibatsira pandaona munhu wamwari. Kuona amai vemusikana vakanga vakudzirira kuti imba yemwana wangu yakuparara saka vanga vakubva. Iwe unoona zvinhu musati chisumukai. Iwe vabereki vako ngavade kumbira muregero na sabhuku. Une makore mangani mwanangu? Iwe 20. Wa unosakadzi. Kutamba.